Tiri kusangana pa Sly Media TV mugore ra 2025 tichiti makorokoto egoreja. Mugore rino tiri kudzura nekudzora ndangariro dzema programs atakambokupai gore rakapera. Tichiedza kupawo mabasa atinoita kune vatsva vachangotanga kubata nesu pano pa Sly Media TV kana kuti vama followers kana ma subscribers matsva. Nyaya dzatiri kukupai ndo nyaya dzatakaita tichiri under 100,000 followers. Iye zvino tapa 321,000 followers ku YouTube, uyo zvakare 367 pa Facebook. Nekudaro taona zvakakosha kuti kudzorerei nekudzura ndangariro chikupai dzimwe nyaya dzamusina kuziva kana kuona pamakauya pano pa Sly Media TV. Nyaya iri kupisa iye zvinezvi ndeyekuti Tsikamutanda aive nezita rekuti Chigasha, shumba yevaroyi anobva kuGokwe. Aibira chembere neharawa mombe achivati imi muri varoyi kana kuti makaromba. Tasvika ikokoko akaganza achitaura kuti iye haana zvaanoitwa kana nemapurisa nokuti anenge aine tsamba inobva kwamambo uye atenderwa uye achifamba naSabhuku. Zvatakadzidza ndezvekuti zvimwe zvacho zvaaitaura izvi kunenge kuri kunyepa, nekuti takazoenda kwaDespo tikanopira nyaya iyi kwaDespo wepaGokwe akatipa imbwa nepfuti pamwechete nemapurisa. Tikaenda kwaMateta akanosungwa achibva aiswa mustokisi akazopinda pakutongwa zvikazoonekwa kuti akanga asina mapepa. Regai timbonzwa iye achitaura kuganza kwaaita kuratidza kuti haasungwe, haana zvaanoitwa paakanga achiri mupenyu. Ndozva mutemo zvakasimba baba, ndosaka ndiri pano. Ina nditombo chinyango ndikaendepi nyango mukaenda izvezvi ku ZBC kuHarare kamakaona nyango pana Andrew chashamba ndokuda ndini mukoka ndini kamakawa kuti nganga yakagara kwamukoka ikabuda pamapepa ndini. Ini ndibudise zvamunofunga. Taurai kuti dare rakabva kwamambo. Hatina kutangira pano chete. Takatobva kwane mangwe. Ndini nganga yakagaura mamukoka kamakawa kuti kwamukoka kwakagaugwa. Tsamba yakabva kuna mambo. Izvezvi ndotofonera Dispo. Noti apana ndotozikamwa kai. Handisi pano kuti ndamhera sehowa. Kana muri pamutemo, zvinhu zvenyu zvongova pamutemo, nditorese zvazviri. Ndini nganga mukanzwa nganga inonzi Chigasha shumba yevaroyi ndini. Tsikamutanda kuti abudirire kubira vanhu mombe aishanda naSabhuku. Washanda naSabhuku waiti munhu wese ngauye pachirongwa chaTsikamutanda chekubata varoyi. Asi vairamba vaizochichidzirwa vachitaurwa kunzi mukaramba kuuya pachirongwa chaTsikamutanda tichakudzingai kuti musagare muno muGokwe. Regai tinzwe vachikurukura nesu pa Sly Media TV vachitaura kuti aishanda sei achibata nyoka dzekunyepera ari munharaunda imwe cheteyo yeMateta kuGokwe. Ini baba ndiri mutori wenhau ndinonzi Sylvester Tapfumane. Ini nezita renyu rezere riri pachitupa nderekuti chi? Vazuburawa. Augustine Zuburawa. Munharaunda yatiri inonzi yaSabhukani? Mugijinyelwa. Kana kuti Matura. Uchifi ndiani kuarea ikunoko? Nemangwe. Tinotenda nokuti tendera kuti tive tinowana nguva yekukurukurawo nemi. Mungatirondedzera zvizere here masvikiro akaita anonzi Tsikamutanda ari munharaunda ino mazuva ano? Tsikamutanda akasvika muno tikadaidzwa kwaSabhuku zvikanzi naSabhuku kwauya Tsikamutanda. Saka Tsikamutanda uyu munhu wese anofanirwa kuti atsike mutanda. Ini ndini murume akapindura ndichiti aiwa naSabhuku muno munharaunda yedu hamuna mombe dzedu ishomani. Vana Tsikamutanda zvatiri kunzwa kuti kwese uku vari kungofamba kuchinzi mombe. Kwavakambofamba ndekupi kwamuri kuti kwese? Kwazara nyika vakaenda ikoko vakatsikisa kukatorwa mombe. KwaManyepa Sabhuku kukatsikiswa mutanda iwoyo kukatorwa mombe. KwaMuhlope handisati ndasvika kwangu asi kumwe kudai ngonzwa kuti ndo zvakaitika izvozvo. Pane pamakanzwa here kuti nhamba dzemombe dzakatorwa dzakawanda zvakadii kana nezvimwe zvipfuyo zvepamusha? Pandakanzwa ini handa ndisingasviki pana Tsikamutanda asi ndaingonzwa kuti paManyepa
dzaisvika kuda kuma 9 kwa Zaranyika ndo 9 umu manyepa i23 zhinzi dzimwe 5 asati dzati dzabuda. Izvi anozviitireiko zvekutora mombe dzinoiswa sei kwaari? Unenge uchinzi ndei? Unenge uchinzi ukapinda muchimba chaanonhingikira imomo chaanoshopera imomo unobatwa uroi, wonzi wabatwa uroi, kana kuti unombobobo wonzi tiri kuda mombe, kana kuti toda mombe 2, kana wanzi uroi hwako, kana kuti une chikwambo. Kana anongedzera kuti wanzi une chikwambo kana kuti uroi, iye anotora chikwambo chacho ochienda nacho here? Uri kubhadharira kuti chii chaitika? Ndozonobisa chikwambo chacho kumba kwako ikoko. Semunharaunda ino yamugere ine yakatanga kuita izvozvo mazuva mashoma apfuura, kune dzimba dzaakatoenda here akati anoda futi mombe? Munomu akaenda mudzimba dzinoti kwa Simbirisio Mushai kune mombe yakatorwa, ndokwa Tanda wakaenda mombe, ndokwa Hlongwani kwakaenda mombe chinzi vane zvikwambo ameno zvavanonobisa vachiita, asi ina handina kusvika ikoko, asi mombe dzakatoenda. Pane zvinobiswa, pane zvakataurwa here kuti kwabiswa chikwambo chakaita sechinhu chakaita sei chakabviswa kudzimba idzodzo, kana anga ane mubobobo chii chinobviswawo pamba pakewo? Sekunzwa kwenyu imimi? Sokunzwa kwangu zvainzi vamwe vanonzi vane nyora vopariwa nyora, ndo mubobobo wacho. Vamwe vonzi tiri kuzobisa, vamwe vonzi vane nyoka, saka ndo manzwira andakaita ini. Nyoka iyi kana yazobviswa vanhu vanotoiona here? Ini asi munhu anga asipo ndaitoona zvinzi vamwe vanoti kwai kune nyoka yachembera, pozoonekwa pana kanyoka kadoko doko. Ndo zvimwe zvandakanzwa inini, asi ini ndani singasviki kwangu, nokuti somunhu akagara azvidi ndazviramba. Kuzviramba kwenyu baba kwakakonzerwa nei? Ruzivo rwakakuitai kubatsirai kuti murambe kuti handisi kuenda kwako kwauri kuita mashiripiti ako nderwekuti chii, uye dzidziso yamagara muinayo musoro nezvatsika mutanda chii? Kuti ndirambe izvi ndakaziva kuti hurumende haizvizivi, nokuti izvi zvinhu zviri kuitirwa mudondo vaiti ivo zvakabva kuna Chifi Nemangwe. Saka ndikati ko kana zvinhu zvabva kwaChifi Nemangwe zvinofanirwa kuti zviitwe papuraimari kana pasekondari, zvino kana zvichiitirwa mudondo ini handidi nangu, handipindi. Vene ruzivo rwekuziva kuti vanatsika mutanda vanhu vanongofamba vachiita mashiripiti avo, ndo zvakandiita kundirambe. Asi kuti ndaramba kudaro, tati toramba kudaro, zvakanzi naSabhuku vese varamba vachazoenda kwaNemangwe vanobvisiswa mombe 4. Ende ini vanhu ivava vachisiri vanhu vangu, ndiSabhuku aitaura achidaro. Ngangoti isu zvakangonaka. Pane vane mazita amataura vakatorerwa dzimombe pamwe togona kushaya mukana wekutaura navo. Pane here akatsutsumwa nezvazvo vachiti ina handizi muroi, kana kuti ndanangwa zvinhu zvandisingazivi kuti zvinoraramika muupenyu hwangu? Makangonzwawo imi kana varipo? Veimomuno vamwe vacho taseparetana, varamba tata vekudivi redu toga. Ava vanga vaita izvi ndo vanga vave vanhu vani vaSabhuku. Saka nanhasi takangoseparetana, muna vamwe varume vakaramba vanotokwana 7, umwe wacho ndowoyo uri apo. Ndo zvatakaita mamiro akaita zvinhu kuti ndizive kuti vakatsutsumwa, nokuti tata kutonzi imi maramba chi zvinhu zvaSabhuku. Saka imi muri kuzobva muno muchadzingwa moenda kwamakabva. Tikati zvangonaka.
kunyange musina kubvuma kuti muende kudare racho nairo rinenge richiitwa mutambo iwoyo, hapana here paakazombokunongedzera iwo iye Tsika Mutanda nemhuri yenyu kuti aiwa imi muri kuramba zvenyu asi tanga taona kuti upenyu hwenyu hwakamira sei semunhu anoshopera? Ini handina kusvika ikoko, ende iye haana kungondini, wakazondinongedza musi nezuro paakazouya najournalist apa, ndo paakati inini ndandisina kumbokudaidzai but tarisai muone ndogona kuuraya ndatosvika pano pamba penyu. Ini ndikabva ndati no, ini vedu vemusazvinetsa zvenyu nai Tsika Mutanda, ini ndave 70 years ndinotonwa mapiritsi angu eBP, muri kundishungurudza. Kana muchingoda kutouraya chero izvozvi urayai zve, ndo zviripo. Chenjedzo yamukada kupa kumwe munhu anga ari kuona interview ineyi paSly Media nenyaya dzanotsika Mutanda ndedzekuti kudi semunhu wabve zera wakura kudai tine mazano atinopangiwa kubva kune vakuru vakaita semi ndeyekuti ini chenjedzo yandinoda kupa ndeyekuti no, vana Tsika Mutanda namaziviro angu vanhu vanoita masaramusi avo, saka kuti ndingove ndichisvika panzvimbo dzavo idzodzo ini ndakaramba sekera ndakarambira Sabhuku. Munotova nevanhu vanotokwana 7 vakamurambira Sabhuku, vakati isusu hatidi. Saka vanhu ivavo manje ndo vanga vapinda panyatwa, nyangwe nanhasi tiri panyatwa, kunzi makarambirei kutsika. Pakuchichi pa7 hwenyu ihwohwo mune here kutya kana fiye iri mamuri nekuda kwekuti makaramba, uye chikumbiro chenyu ndechekuti mungachengetedzwa sei kubva kuvanhu ivava vari kuti munofanira kubviswa muno munharaunda uye munofanira kuchidzokera kwamakabva? Zvimwe kumwe kutya kwamunako ndekupi, nekuti makanzi munoda kuurayiwa futika, kutya kwamunako ndekwekuti chii izvozvi mugere mumusha muno nemhuri yenyu? Isu pakutya kwatinako tinotya nokuti mayuthi iwaya akauya anogona kutiitira zvimwe, kwezouya kana zvimwe zvinhu zvese zvinenge zvaakuitwa zvinopiwa nana hurumende, angava mafertilizer, angava mbeu, zvoreva kuti isu hatichapuwa, nokuzonzi tinodzingwa munyika naShe. Ndo mhinduro yaitaurwa kuti imi maakutodzingwa. Saka isi tikati takabva kwaChirumhanzu tinoenda zvedu kana mota dzauya. Tinotenda. Tsika Mutanda kuti abudirire kubira vanhu mombe aishanda naSabhuku. Washanda naSabhuku waiti munhu wese ngauye pachirongwa chaTsika Mutanda chekubata varoi, asi vairamba vaizochichidzirwa vachitaurwa kunzi mukaramba kuuya pachirongwa chaTsika Mutanda tichakudzingai kuti musagare muno mugokwe. Regai tinzwe vachikurukura nesu paSly Media TV vachitaura kuti aishanda sei achibata nyoka dzekunyepera ari munharaunda imwe cheteyo yeMateta kuGokwe. Zita renyu rakazara ndiani? Indonzi vaCharles Mapfumo. VaCharles Mapfumo, mane nguva yakadii muchigara munharaunda ino? Ndava nenguva yakareba, ndakaujaya hwangu ndakahwitira munomu. Ndo mai vangu nana vana vabereki ndikazovakawo musha wangu muno pakazoshayika vabereki. Pakuuya kwaTsika Mutanda chakaita kuti murambe imimi kuenda kuchi, imimi manzi mauya kuzosunungurwa kuti abvise uroyi huri kuwanikwa munharaunda ino, kuti mugare muri vanhu vasina kutya kwekuti tinozoroyana kana kuti ninga anozondiroyawo. Imimi chakakuita kuti murambe chii irori basa rakanaka? Ini izvi ndakazvionera ndi kuvana Tsika Mutanda kwandakamboenda kwaNjelele, umambo Njelele, kuchinzi vari kutsikisa vana Mutanda. Ndopandakanoona kuti vanhu vakatutigwa mombe dzavo, vamwe vachitigwa chitsotsi. Nekuti zvaiitika ndezvekuti munhu ainzi uri kushandiswa nanhingi usingazizivi, kana kuti wakatemerwa nyora nanhingi usingazizivi, wonzi tipe mombe, kana kuti mombe 2. Saka ndakasowa ndikati manje kana ndanzi ndoshandisiwa
ko iye anondishandisa kuti ndiani anofanira kubhadhara mombe dzacho maika andonzi ndoshandiswa singazizi tobhadhara mombe ipapo ndikati dhuze ndononzi ndoshandiswa kuti ndakasigwa zvakati nababa vakafa kudhara ndozvaitwa vamwe ndaona kuti apa ndakutoshandiswa ndotorwa mombe dzipi dzanedi nadzopamba ndabva ndati nandindi plus ndaingohawo maredhiyo nemuhurumende kuti vanoda kuenda ikoko vanoendawo vane matambudziko avo ndikaona kuti pamba pangu handina dambudziko handachinondinetsa sacho zvakangozondishamisa ndichokuvhundusigwawo kwanzi ate we kumanorega kuya kwatsika mutanda makunyorerwa masamanisi modzingwa muno fanika imi madheruka sewe muno anenge techinzi madheruka noti takapa dheruka izita rinopuwa mubva kure madheruka vele madheruka vayavuyela asi avakocha lapa vanoti achindevereka ndabva ndavhunza ndikati manje imi muziva kuti mutemo munhu adzingwi muarea kwanzi manje konoko akuenzi konoko vhele sifuna kuakocha maona masaka matochimwa doro sitomwa doroso ndo matechivhundusigwa tichipuhwa fiye chero kumbewa tichanyogwi chero takatozviona pokupedzisira manje apa kuti vakangonyorana vega tikatozongwa kuti vakuhora kunyaradza tikaona kuti takutojambwa nenyaya yekuti kwahiyo katsika mutanda kunoti nyaya yevanhu vakatanga kunyorwa kudhara kuti nenyaya kushedzerwa kudhara nenyaya yatsika mutanda iyi kusati kwauya mainputs mainputs akambouya akambotimira aita zvishoma neshoma achiuya saka tsika mutanda akazopinda pakati apa mamwe ambouya maona saka tisati takwana kudaro isusu kuti vamwe vave vashota ndopatakatanga pakapinda tsika mutanda matakudzwa zvokuti vheri vavacha musanyogwa musanyora zvinhu zvohurumende hatichavapi maona manje ndonyaya iyi saka imi kana muchinzi muri vauyi varidzi vemuno mundanani iyo vaira mpofu vanozviti muti mashangwe vakati mashangwe madheruka vhele saka pavo ndopane musiyano manje toga chingoshaudwa kuti idheruka leri matechimwa domwe asi hete chingofarawo navo tichitoti zvina basa imuri mashangwe but hapatova nedivide vhele ungazivuzwa kuti bati utsika mutanda lo usuka ngapi tsika mutanda kwakabva kuchipinge kuchipinge pana ari kunatsoziva zita rake here riri pachitupa hayi hapana anoziva ini vakatombobata chimwe chinhu pandaishanda ndinoita zvokuvaka hangu muno muruzevha vakauya ndiripo ndichitozvivakira paya ndikaramba hamwe chitoita basa rangu vakati neni iwe kana ukaona sekuru vasvika panapa ufanira kukanda vantusi vako pasi nekuti ndogona kutokunanga nezvimwe zvinhu ndobva ndatokanda hamwe vatusi nikagara ndobva ndaiona vachiita zvicherekedzo zvavo vakasvika vakawanda vemuno muvillage vakatenderedza musha yavo paibakwa panonzi pamushai pasimbi mushai vatenderedza kuda iyi ndi akapinda nechikwata chake chakabata zibooster pane zimwe zvinhu ravanenge vanaro soronzi booster saka ndororero akabakwa neiye muridzi wepamba panopuwa saka iye tsika mutanda anenge achimanya akapinda mune imwe imba iyi opinda mudura ipapa akapinda mune imwe imba yeraundi yakaita seiyi akapinda mudura rimwe pane matuwa akawanda akasvika akapfachwa chibage akamanya akatenda akaenda kune rimwe dura akapinda mumwe akapfachwa saka indibva ndabvunza ndikati kwaiye munhu anenge achimanya chinhu chacho chisingaoneki tofanira zvikuona chinhu chichidi tichimanya tichitiza mai kana achingomanya vanhu vachingoteerera chiro vachimanya zvorechi izvozvo ndichina hangu ndaibvunza kanzi hamukachioni hamuchachioni ndakazovaona kuti chabakwa ndikaona akabata chimwe chinyoka chakadai so changodayo zvinyoka zvimwe zvazvo zvongomanya muno zvatoona zvimwe zvinhu zvichidziya muchidinange mushana zviya anga akachibata achirembedza so ndikava vanhu voti kozvapainze pane zishato rakakura kakanyuka kakadiki wani ndobva atoti chandiruma pamba pacho papanzi mumbe 1 nembudzi 2 saka kwanzi zvachandiruma kuchoedza imwe mombe kune muchinda iye noti vangaona zvinhu zvese zviri pamba pako zvakaita sei ndiripo zvemazuva mashoma yavapfuura izvi zvikutoitika mumuno izvezvi vaivava vachitotsikisa vaibaba vanga vachitoti nhasi vakatsikisa votopinda misha mumuno vachitobata mari zvematomatowana vachibata nhasi asi ngoti hameno chichaitika kuti pamataura nyaya yemombe apa isusu tinoziva kuti mombe kana ichinge yakubva mubhuku remunhu ichienda mune rimwe bhuku inofanira kunge ichikliwa nemapurisawo nevanhu vari involvedwo kuti zveshuwa mombe ibviswe mubhuku reuyu yoiswa mubhuku reuyu kana yakunodhibha dzakunzi dzakudhibha dziri muzita raEfrem kana kuti rani vanozodziita sei mombe idzodzo sokuziva kwamuri kuitawo nekuona kana kunzwa mazaro inini zvakuti pane umwe nhange mukomiti ari kuenda ikoko sepapapa ingave yakatogwa ipapa pamuri kutoona musha pamiri apa yakangopaive nemavebhucha vaya yakabva yatobhadhagwa ipapo
vanhu vatoenda vanotobva ikoko nevanhu vanitoza kuti kune mombe dzikunodi votodzoto papi ipapo pamene vanozodzitora voenda nadzo sei, asi zvekuti kwai matikiti nekudi zvisi kuitika noti mombe yadzongonokuona dzakutorwa dzigrupu dzakutodi hapana pasina zvese izvozvo dzongotengwa ipapo zvotoinda. Vanotenga vari kuzikanwa here? Tongowa kuti mabhucha vemabhucha kana dzedzina kutengwa dzedzidiki dzadza vanodzitora dzongoona dzotinhwa miri kwadzoendwa kwavanoenda nadzo. Mombe mwachete vari kuitenga nemari? Kwainowana dzema 150 ma 200. Asi kana zvinhu zvakanaka imi muri kutengesa mombe inoitengesa mari? Idzodzo dzokunzi ma 150 nema 200 dzedze kuma 300 nekuma 250. Saka kwaona wachiwana mombe 100 taitoshamisika kuti munhu anowana mombe nekuti vanhu vanotomanya vachitorovhunza kwatsika mutanda vachiinda vanobva kubva havasi vemuno unotengai vanodeve kure vanhu vachivavo. Zvikurati pane communication iripo yekuti nhasi tiri kuripisa mombe uyai mugarire padhuze. Ndo chaizvo zvotoitika izvozvo noti mombe dzongotutura muno dzose asi pamira pamuri kuonapo dzakaindapo dzatotoziva umwe achitorwa 2 simo muno pandatobva izvezvi apa vanavhanapo mukomana anga achitopenga akatonzi mombe 3 mai vacho varipo izvezvi padhuze apa naitotaura kuti mombe 3 dzikaenda idzo dzino dzamunadzo munodii vakabakwa vanze kwa vane chivusero muroora wavo ndiye anenge achidhiraivha vane chivusero chacho chindege chacho chinopinda vanhu 5 saka muroora ndiye anenge achidhiraivha saka ye murume wacho yemuroora wacho anga achitoti manje kana mukadzi wangu ari anodhiraivha mai vangu varimo kwa vatatu ava vari kupi dei vabudiswa kuti ndevananingi tibese ani kubvata mombe dzipi ndachitotaura naye izvi chintoya kuno. Anonzani muruzazara? Anonzi Tomi Makurundundu. Nani anga anotouya kuti kana ati kwadziri kuuya uko kuti tizoonwa kuti nyaya dzadzimire sei. Imi sevanhu vakangwara kudai izvi makambotorawo here mukana wekuti munomhangara kumapurisa ari pedyo nemi? Izvo ini handina kuzvifunga nekuti iyeni mwana womukoma wangu hatichadlidzani andakatochengeta kuno ndikamuroorera hatichadlidzani ari kunditendeka achiti muri kukona kuenda kune gudo ririmo saka ndikatoti nine gudo saka naitonenyaya kuti ndoenda kwamambo kuti kuda gudo racho rizotogwa ndotone mameseji andakanyorerwa ndifunga anotosvika 6 ona ndine gudo saka mukuda mbiri kuenda kupi kwatsika ndikati maini kwatsika mutanda ndinoziva kuti ndekwefeki zvinhu zviya ndezvefeki indakamboona munhu ndiri kukwekwa achikandiswa mazai pakatogwa zihetiso vakasa matombo vakabva matombo akashanduka akati amaswiti pachikoro pataidzidza papo tikanodla maswiti tichinzi nungai matombo kudai mumwe achikandiswa zai ndizviona nemumwe aimanyire chimutututu pawaya kudai saka ndakagara ndaona kuti izvi zvinhu izvi zvingaitika pano pasi saka ndakangwa ndaona kuti vanatsika mutanda vanogwana ngobudisa chimwe chinhu wonzi ndo chavangaona nacho utorikwa mombe ivo vari vauya nacho plus nyaya ndakaona hombe ndeyekuti vanhu vari pasi pe50 years havabakwe vanhu vadika vana chunu vanhu vese vakabakwa vanotangira pa50 years zvichienda kumusoro ndo vanenge vachibakwa vachinzi vane zvunhu saka indakaona kuti chava chitsotsi kuti bhusa racho unoona munhu ane 50 years hapana zvivadika vane vanyengodzi akachena muomberere maoko vachiotera maoko maona manje kuti katarisa pavanhu vari kunangwa ivava vane pfuma yakadiko kana usina mombe iwe wanangwa kuti une gudo iwe usina mombe dzacho dziri kudiwa unoita sei unomuripa sei ivo vakati ivo nangikire munhu anenge asina chinhu anorereregwa nevanhu kuti haana chinhu tonomubvisira mahara saka ichakandishamisa kumhiri uko vakanobvisira mumudhara anonzi nyanganyanga ndiye akanobvisigwa mahara asi akatobhadhara mbudzi yake 1 vamwe vose hapana akambonzi abvisigwa mahara vamwe vakatozoramba kubhadhara kumhiri uko vakanzi muchaona chaitika kuti chichoitika varamba vachitendera bhusta racho nokuti kwaritendera bhusta racho ndoandoona rine zvinhu vesa kuti vanhu pfungwa dzavo dzitenderedzeke nokuti vanotanga varitendera kuita mazuva maviri asati auya mamboritendera bhusta iroro pakuzonopinda mai pabhusta pamese nematova nefungwa dzenyu dzisiridzo nokuti munomu hamuna chakanaka muri varoika asi pakatoipa zvinhu zvokutoti vanga vakutoranga kuti ndotogara kamasinagoge mumatechimuya tonosangana ivo vabva kuya tonopa zvidhakwa manje topate chiudziwa tichitendeka kuti imwana chikamu yaloya lalazuva yaloya madheruka lava sifunga yakota lapa zvavhele halapa asafuna vantu tichishungudzwa mumweya hedu tombozvinyaya tongati amai tingadi maona manje
So ungasitshelani vele abantu jikelele ukuthi kuyenzela ukuthi labo bahlale behlakaniphile kulezi ndawo lezi ezifana labo Tsikamtanda? Ini chandikukurudzira kuvanhu vose vanoda kuenda kwaTsikamtanda, ini ndikuti inini nemaonero angu vana Tsikamtanda vaya vanotoita zvebhizinesi uye vari kubira vanhu zvipfuyo zvavo, nekuti mumhiri umu vakatotora vamwe mai vave nemombe mbiri dzikaenda dzose. Vamwe mai ini maziso angu Zingavi vakasvika vakaradzwa chimwe chimombe chakadai, vakati hatichidi chimombe, vakanochuza Zingavi ravo ravanoda ivo, kunotora Zingavi redu rorima kurimira vana ravabva vaenda navo vakatoritengesesa. Mai vavo vakati regai ndikupei foni ndisangaze neimwe mai kuti timbwe nevana vangu tikubhadhare, kwadzi hazviti. Saka vanotobanikidzira kana vangotsika bhusa chete kwaimhosva, saka utobhadhara. Saka machirikadzi emuno nevanhu vese vemuno vakanga vasingadi kuenda vakabva vavhundusigwa, nokuti ndeverudzi rumwe chete vanotovhundusigwa kunzi imini vhende tokuisai kupi kumatare. Paive mwaenzi kwaini ndakatumwana nemango munomu aifamba navo anenge achiitisa vanhu musangano, anoti kwa ini ndindozonyora masamanisi achiti handinyatso kumuziva angu zita rake, but ndiye anotofamba achitsvaga basa achinyoresa vanhu achiti kwa ndinonyoresa vanhu masamanisi ekuti munhu aiwega wega asina kuenda kupi ikoko vari kuzodzingwa. Saka izvizvi masamanisi achateera vose varudi vasina kupinda. Tinotenda zvikuru kwazvo nokutiwanisa mukana wekuti tikurukure nemi. Awa ndotenda chaizvo. Kuchipedzisa nyaya yedu ndezvekuti mhuri dzese vari mumaruwa akasiyana-siyana, vane vana vakura vave kuziva, uyewo zvekare vari vana nababa vanosara munzvimbo dzakafanana neGokwe, mukanzwa kwanzi kwauya Tsikamutanda, kurumidzai kumhanya kumapurisa muchinoripota, nekuti Tsikamutanda uyu akanga asina chitupa chaanofanira kunge achipuhwa nebandiko reZinata. Paakasungwa akawanikwa asina kana pepa rimwe chete rakanga riri valid rairatidza kuti in'anga. Chinozoshamisa zvekare, pekutanga pechirongwa chinechi anga achiganza kuti iye ishumba, ishasha, in'anga inotyisa inobata varoyi. Asi chakazoitika ndechekuti azofa manzwira atiri kuita ndezvekuti akasvika pakanga pachinzi ipo pane nyanga pabhizinesi rakanga riri munharaunda iyoyo yeGokwe. Achida kubata nyanga iyi, inonzi yakazomutunga achibva awira pasi, ndiko kufa kwaakaita. Akanga amudaidza achiti iwo zvaunogona kubvisa zvinhu zvevaroyi hande unobvisa nyanga iyi. Akazoona kuti aurayisa Tsikamutanda, iyewo ndokubva anwa poison, nekuti akanga ave kupuhwa mhosva nemudzimai waTsikamutanda kuti waurayisa murume wangu. Ndakanga ndiri kumusha paChristmas apa, ndo pandakanzwa nyaya yacho yekunzi Tsikamutanda uya akafa, akaenda kunobata nyanga, hanzi yanga iri pane imwe shopere, saka hanzi achibva atungwa akafa. Afa kudaro, hanzi munin'ina wake here ndiye aiva amuendesa ikoko kunobata nyanga iyoyo. Hanzi mukadzi watsika akatanga kuchema achiti bamunini ndimaurayisa murume wangu. Hanzi bamunini vaya vakaendawo vakanomwa mushonga wekotoni vakatofawo, saka Tsika nemunin'ina wake vese vakamba vatofa. Chokwadi nanhasi vanhu vari kungochema zvechokwadi, vanhu havana kumborikafa chokwadi. Zvakaomazvo, zvakaoma. Because kakaora iti kana anga ane masimba ndo paaifanirwa kuchiratidza masimba ake, saka kureva kuti zvinhu zvaaita zvechikwadi zvaive zvefeki. Iye Bhiridha akaenda kunovaka aitotaura kuti tichitsvaga mari titongotsvagawo mari kutotsvaga kurarama, akutonotaura naye because Bhiridha uyo akaenda kunovaka ndeumwe akatoramba kupinda pana Tsika, asi akakwanisa kutozomutora kuti auye kuzovaka kumba kwake ikoko. Saka handinoona kuti ndiye akatouya achitotaura kuti Tsika aitoti zvakati achitoti aiwa tichitongotsvaga mari. Saka akazosangana nazvo, ende ndizvozvo chaizvo mafiro ake iwayo akatozofira pakunyepera kwake ikoko.